wanga musi wa1 takafara zvikuru nematongerwo akaitwa nyaya yedu ekugadzirisa mhuri. Tichienda kumba takabva tati kumwana wedu hatichaenda nero, tienda kumba kwako. Tasvika pamavhudzi wakazoita mhanza yekutakurwa nawamasarira wakatisiya, tikandosangana pamavhudzi tikati uyu mukwasha zvaati ari kundotora huku yedu iya zvaati ihwani imwe achauya nayo, aiwa kugadzirisana hapana chakaita. Wakaenda kumba kwavo, isi tichiparadzana chiendawo kumba kwedu. Mangwana makuseni tofunga zvekuma 12:01 ndakaona mwana achidzoka achiti ndadzingwa nemurume. Potezvara wati kudii, zvanzi wandidzinga zvakare, wari kutaura nyaya yekuti wakanyepa kuti wabva pamiri. Aiwa ishati. Ine handina kunge ndakatarisira izvozvo, neshungu ndokubva ndambofona kuno. Ichiri ndo zvaitika, ndonzi angadai asina kukasika kubva. Baba wemukwasha wakandibhipa, ndokubva ndowafonera. Zvikanzi wasvika ikoko here? Ndikati hongu, chii chamboitika? Iwe unoti totoda kunzwa kwamuri. Ndobva ndamboti akauya ne$30 iya yekuti tisitine munhu, anogona kuuya ikoko. Uya wendamutaurira zvanzi ndotofira $30 yekuti tisitine munhu, kufamba kuenda kwaRuponga hazviiti. Kana iwo wadanga wauya kuno, iwo wakauya wachibva wauya nekahuku kanga kari kamupo, hatina kuzvishora. Takati kuuya kwawaita kwakanaka. Ndobvunza, wakauya wachibva waenda kumba kwababa wangu wapenyu, ndobva wasvika tokuti parurai nyaya yenyu tinzwe. Zvanzi aiwa takatomirira muroora kuti aparure. Ndikati aiwa, imi ndimunotaura zvamafambira, hawana kutaura kuti tauya kuzotora mukadzi wedu. Ndikati zvisinei. Ndikati nzwei nyaya, wanotaura kuti hapana zvakamboitika, isi hatina kumuti ibva. Ndikati saka munodzokera naye here zvakataura mambo? Zvanzi hongu, tinodzokera naye. Hazvina kushata. Baba, muri kuitii nyaya iyi iri kutaurwa newana? Wakataura dzimwe nyaya. Baba wemukwasha wakati kana imati wadzokere kumba kwangu, inini ndobva pamba ipapo. Tikati imi mobva pamba sei? Handiti makawirirana nedare kuti ndinodzoka ndouya ndinenge ndiine wana, kana paine zvanetsa ndoudzwa. Zvino imi makubvira ipamba, motaura zvenyaya yamunobvira pamba. Baba wakachema misodzi chaiyo. Takapinda bhizi yekuwanyararidza kuti musachema, toti kana wana wari kunyangadza tochiti zvangofanana nekuti pambare panosvika chero munhu, chero akaita sei. Zvei mukachema makutoratidza kuti hamusi kuda kuenda. Munin'ina wangu anoti mukoma, nyaya iyi tiri kuisiya yakadai. Tezvara wane rimwe chete nemwana, wari kuratidza kuti hawasi kuda mwana wedu, ngawabude pachena. Nyaya yakutonetsa pandeyekuti wari kutya mambo zvawakataura, kwete kuti mwana wari kumuda. Ndikati aiwa, isi hatichateedzeri izvozvo. Uyu mwana ngaadzokere, ngaaende nawo, ngaatore hembe dzake aende kumusha kwaRuponga kwamuti mukuru. Ndobva tatokanzelana tese ipapo, wachitaurawo zvikonzero zvavo, wachidii, tichitaura hapana chakaipa. Ndobva tawati waende. Wachienda wakandosvika, mwana takamuudza kuti kana uchinge wasvika ukanzi ibva pamba unoenda kwaSabhuku Ruponga. NdiSabhuku waona? Zvanzi hongu, unoenda kwaSabhuku undoudza Sabhuku. Sabhuku wouya wonzwa newe. Kana wakudzingazve unodzokera futi kwaSabhuku. Mwana adaro, ndakaona Sabhuku Ruponga waakundifonera, wamandendera, mwana wenyu ndinaye pano ari kuti adzingwa, saka ndichambondonzwa kuti zvakamira sei. Achisvika kuya anonzi ayo hatina kumudzinga bai. Aiwa, pakanaka. Imi musiyeipo, imi midzokerai kumba kwenu. Uyu ndokuti paati ndonochajisa foni,
panext iwo zvekuchaja wanazvo handizivi kuti zvii zvekenge zvaitika ndobva ndochaisa foni panext sabhuku wanondifonirazve wamandiendera mwana wenyu ari pano ari kuitei zvikanzi ari kuti pandadzoka kundochajisa foni ndaona bhegi rangu raiswa kunze nebhusi ndobva ndaona pamba pakiwa saka ini pandabvawo kumba akubva kumba ndakuti aine ndida kutendawo kwamavhudzi ngatipfuurei nepo ndakaonawo pasina wani bhegi nebhutsu zviri panze tikati sabhuku chiregai mwana auye nekuti pekutanga akanzi bva pano kujeri ndakambokugara ndinokuuraya tikati aiwa awa zvawazouya hatiteedzeri mastatement aya chirega tinzwe kechipiri imi sabhuku zvamazviona mukataura hapana chakaipa kana angoti akanda kutundirwa bhegi panze kusvika nguva ina asati aja iye akazosvika leti zvekuma 4-5 kumba saka anofa nenzara taakutoabhiusa mwana kana muri padhuze naye vanoti ndasiyana naye isu takazongoonawo mwana achidi achiuya ndo saka ndakati handichaiti kuti iwo hawana kuzofona hawana kuzotaura zvekuti koma muona here ikoko indakangoti aiwa mwana auya pamba ndikaramba ndichimaabhiusawo neni ndanyangadza abviswa kuchikoro ndabhadhara mari yeregistration nhasizve akuradzwa panze ndabva ndashaya shumo yazvo kuti saka dare ramambo kureva kuti harina kushanda indekene ndatofara kuti zvangu zvadii zvaita handitarisiri kuti mwana chembere ukairaidza mutove hoyo inofira mutsimbi kureva kuti mwana wangu kana akugara akutoita hure bhozi warume akatosangana nawo saka acharamba achingototi akadaiwo anoti zviya akadai anoti zviya uyu mwana wangu ari kudaimba saka ndaakuwa neproblem nemwana mukwasha wacho handisi kuziva zvaari kuita ndomazvangu aungwanani manje kuuya kuno kwengu wakasiya chikwereti musuya ndo chaawinga saka mwana wenyu ari ndauya naye ari ndinaye kumba vese vari panapa nyaya zvayakaita mambo takabva kuno kuisusu matienzanisa zvakanaka tobva taenda kumba tasvika kumba uyo akatora ukobva enda kunatiza vobva waya nemukadzi pamba tobva tarara nehope takamuka kuseni pane ndopanga paitika nhamo ndobva taenda pane nhamo taenda kunikidziwo kunhamo muroora akamukochitaira mumba obva achira mvura yake ikamusei ari pamba ndikatoti muroora waane tendedzo yekuti uchero mvura uchinisa kunhamo sezvikuita mukadzi haana kundidayira taenda kunhamo nemukomana takasiya muroora ari pamba pasina kana futeki kana kuita sei tasvika kunhamo isusu takagara chitumwe changa chirumba tochimira kuti shuna para iwo zitora chitumwe kuti tibve ipapo zvanga zivei kusvika kuma 12
tasvika kuma12 isusu tikataona kuti handono tichisvika pamba isusu takasvika munhu pasina poto yanga yapambirwa kuti abike sadza iri pamoto, moto wadzima, zvese zvangodzima zvakadaro. Takutsvaga munhu kuti munhu aenda kupi, hatina kuona kuti munhu aenda kupi. Ndopatakaenda panews door pane mukomana wavo ari kushanda kumba kwavo. Ndopatasvika ipapo ndopaakakumbira foni uchitaura kuti izvo adzingwa kumba, kuri kunyepa kuti baba wake vamutambire. Handimazvo ini ndobva ndafona kuna amai vachobva vadaira mukadzi wavo ndikati muroora wangu kunoko hatisi kumuona ari kupi, zvikanzi asati asvika hapana zvaaita nemurume. Ndikati ini ndakatopiwa basa irona mambo kuti izotarisa vana kumagariro avo, ini anambonzwa neizini asi amuka atiza aenda ende atiza pasina vanhu, saka ndashaziva kuti atizei. Andimazvo ndobva tagara wanga uri musi wa2 paakatiza anditi tobva tatenda nhamo ichipera musi wa5 tobva tatera kumba kwavo kutera muroora. Tatera muroora kumba tobva tataurirana zvatakataurirana, tobva taurirana, tobva tatora muroora, tobva tadzika tochidzika gomo. Muroora anga asingatauri nesu asi airidza foni. Tobva tadzika gomo, takusvika pamavhudzi muroora hatina kuziva kuti afamba sei. Ndobva ndati murume, iwewe dzoka uende kutsvaga mukadzi wako, ini ndaakuenda kumba. Ndobva atevera vakapesana nenzira, obva atevera imwe nzira. Ndobva ndapfuura kuenda kumberi. Ndobva ndakazoona muroora akuya nerodhi nomumwe mukomana anga aine bhasikoro. Ndobva ndapfuura kuenda kupi, kuenda kumba. Akasvika futi muroora obva asvika kurara nehope. Murume arara nehope uchimuka mumba make uchirasa bhaketi rake remvura uchibva ananga kwasabhuku. Obva asvika kwasabhuku kuti ndarongedzerwa bhegi. Bhegi raakabva naro kwaamandendera kumusha kwake ndiro bhegi rimwe chete ranga risabvundurirwa bhosi takasvika kwasviba usiku. Handimazvo obva atakura bhegi rake rero aenda kwasabhuku. Sabhuku obva auya akafona sabhuku ari pamba pangu, afonera mandendera, afonera mandendera obva adaira foni. Zvikanzi vakwasha vajaira, ndikugadzira timu yangu ndiuye ikoko ndizovarova bhozi vandijairira vakwasha ivavo ivo vasina kunzwa mosi. Tikati aiwa nhau yatinoroverwa isu inhau yenyu, nokuti mwana wenyu ndiye ari kuya kuno kuti auye kumba kwenyu mimi anoziva kuti ndinorohwa, saka anotanga atsvaka zvokunyepa uchinzi adzingwa nemukomana uyu kuti anzi izvo ndine musikana ane nhumbu, saka iwe bva pano mukadzi wangu auye panapa. Saka asina kunyepa kunoana baba wake anosvika uchirohwa, saka anotanga anyepa zvisiri izvo. Andimazvo saka ini ndochibuda ipapo ndakaenda panews door pamukororo wemunharaunda imomo kutaurawo nyaya yangu ndati veduweka ini magariro andiri kuita pambapo ndogara nemuroora, but magariro andiri kuita ndakutotya kuti kana mukomana uyu akasuduruka iye ndikasara ndiinaye achandipomera mhosva nokuti anotaura zvokunyepa kwabereki vake, asi vabereki vake votora nyaya yekunyepa kunge yechokwadi. Andimazvo isu tandina kuvhara madhoo, hatina kukiya madhoo. Ndakatumira padhoo ndakati muroora pawagara uchitora upfu unopaziva, machangizi ari apo, mvura unoiziva kwainocherwa pachibhorani, mapoto unowaziva, chibika chikafu udye. Andimazvo ndobva ndasuduruka angu kuona kuti ndogona kuzoti andibatare pukezi bhozi zvimiro zviripo ndezvokuti ndezvokupomera nokuti anga haasi kutaura chokwadi. Andimazvo tochidaro so ndakaona futi muroora uyadi atiza adzokera kwasabhuku. Sabhuku ndakati inini ndaisa maoko mako sabhuku nokuti kutaura kwandakaita nevanhu ndakavati inini kuti ndirambe ndochitaura inini munoti ndinonyepa kana kuti ndikuvenga mwana wenyu, handina basa nemwana wenyini. Muroora handitocheriwo mvura, handitodikirwo sadza panapa. Saka nyanga ende kwasabhuku ruponga, yaende kwasabhuku ruponga. Sabhuku ruponga ndivandase ndo vanoona kuti zviri kutaurwa nemwana ndizvo zvechokwadi kana kuti hazvisi chokwadi. Vanoririsa futi mwana ivo ndo vakaririsa mwana kuendesa kuuku. Saka inini ndanzi ndiri kuuya kuzokuponda netimu rangu, ndozotora foni here ndochifona futi ndofona kuti kudii inini ndakatomira kuzoponda. Andimona saka nhau yacho manje ndio manyero yakaita vanhu vanongoona kunge isusu tinoabhusa mwana wavo, asi ivo havana kubata chokwadi kuti uyu musikana uyu kana asingachadi murume kana ane matricks akawanda anoita kuti aende kumba kwavo, nokuti vakasvika ava ndo vakasimba panyaya yacho kwekuti izvo handisi kuda kugara nemvana panogara kumurume wako. Andimazvo asi amai nevana vavo vanenge vachitotaura kuti ikoko usagare dzoka kuno, saka matimu maviri ari mugiraundi imwe chete saka ndio mamira akaita nyaya ichi yavo avo. kana kuti varamba navo muroora sebera kuno inini maonero ndosaka pamusoro yemambo, pamusoro yevadani, inini maonero andiri kuita nyaya iyi
anga isina kupinda vanhu vanonyepa mukati vasingadi chokwadi vanotora one side nyaya iyi yaigadzirisika but izvozvi kuti ichigadzirisika manje yaakunetsera pakuti ivo pachavo vega vakatonyorerana mameseji ekuti uyo chinyorera mukomana kuti iwo handichakuda andimazvona handichakuda saka ako umwe handa kuroorwa newe andimazvona saka inini handimo ndanga nditori kuharai uyo foni yake anayo foni yacho itoripo saka handizivo zvakanyora asi ndakazwa chakaita choti ndakamutanga ndakamuti hai ndikanzi ndiyani ndikanzi ndini muti ndikanzi uri kunyanyodei kwandii anga ari kupira ari kuvabereki vake pawamboparadzana paya izvozvi kutaura kwatiri kuita so akatiza akaenda tikamutevera akadzoka akatiza futi ainoti akarara one day uchimuka atiza adzokera kwatiri akarara one day umukodzi otiza odzokera kwatiri saka munhu adaisa here saka pamakati hai achibati ndo paakati ndiyani ndikanzi ndini muti ndikanzi uri kunyanyodei paanyanyodei ndobva atosenda mameseji acho atori motodai paanokwanisa kuerenga ndobva anyora inini handina chandachapindure saka munguva yaakabvunzwa ndiyani ndikati ndini muti zikanzi uri kude ndikanzi ndaida kungokumhoresa zikanzi leave me alone usataure nei ndobva atofona zvakanzi iwe tsvaga mumwe musikana uchinge watsvaga mumwe musikana wochimuudza kuti amai anamusendera meseji kuti muri sei amai muti zikanzi iwe itsvaga mumwe musikana umubvunze kuti muri sei amai muti kwete kuti ine zvako kwete mutosana makazondorambana futi yemabhakwana chakaitika tasvika kwamavhudzi aunza huku takaparadzana nanadhedhi ndofunga zvoma past 8 taparadzana tamurodhi takuendaomba abva anditi iwe unonyepere kuti wakabva nhumbu ndikati naiwo be ndanyepa kuti ndakabva nhumbu papi sandidzokera omba kwenyu ndikati doti ndidzokere kupo handi ndiwo wakandibvisawo mandaro doti ndiende kupi apo wakandibvisawo chikoro doti ndidzokere kupi dhedhi kumba kwedu hausondidi odoti ndiende kupi abva atitorera zvinhu zvaanga atinga zvazvi abva amhanya kumba abva asvika abva andora ndofunga akabva asvika abva andobika bva apedza kubika inini ndichisvika pamba vandasvike ndichingosvika pamba wanditi bva pano hapana nzvimbo yako ndiobe murume ndobva ndoenda kupi oraiti chinipe yangu ma imi kuchimbomira ava vakadanana vapamukanya nokupindira ndimi uri kurambanisa vana avo vari kubvunzwa vari tunamira avo vari kubvunza imi chimbomira pane paakatiza akaendaaka pamwe imi mabereka unotogwejangarasi imwe 8 hazi chinonzi kuroorwa akaroorwa maroorwa akaita achimbikisana kuti ari akutofunga pamwe vakomana vaidana nawo siri panawo saka toda kuziva kuti mavambo enyu akamboita sei waiti undogara kana kuti waida undosora kana kuti uyo akaroora achiti ada kumbotura here pane zvaakushata murume wangu ndakatomutizira ndakatoenda kwaari ndichimuda ndichida unogara naye kusvika taparadzaniswa nerufu nochiichanetsa chakaitika ndakaita nhumbu novemba nhumbu wakaitira waakumba ndiri kumurume novemba ndakaskipa dhisemba ndikaskipa january uri musi wa18 tatobva unogeza tese mandangona rupa rakwerera nemakumbo ndikati haisi nhumbu yabva here wakaita umwe mwana kusai handina iye ndiye akatondibvisawo mandara haisi nhumbu yabva here kozi ndaitorwadziwa nemudumbu nemusana nandabhilidha ropa rakawanda nandabata namama kuti ndiwadze funi mafoni awo aisanga akadzima kwangu kuine makore saka mafoni sola aisa simu dzamafoni ndakatobuda ropa titori mumba tese ndichitozora mafuta kuti ndipfeke hembe ndinobike pandati haisi nhumbu yabva here
bandafonera sisi pakazoita wana mama mafoni on ndokabva wapika fonera wana mama sisi wangu anogara kwaTusape kune murume wavo ndokwaanogara nemurume wavo. Ndadaro ndafonera sisi bvafonera namama wana mama bvafona kwandiri ndikati achi mama ndabva nhomu ndiri kurwadza ndina kana simba plus ndableedha ropa rakawanda hawana wandicherera mvura yekuti ndigeze hawana wandipa chikafu ndakarara nenzara ndandashingirira bva ndatora bhaketi pandanogeza ropa riya ndabuda ropa rakawanda pandanogeza ropa riya mubathroom mbama musisina mvura abva wandibva ndati achi chenda unondicherera mvura ona handisina kana simba pamwe ndingaite simba rokukwanisa kubika abva aramba pandanochera mvura iya ndega uchibhorani ndadonha murodhi kwacho naye hapana ndakatongodonha pamba mwana wandimutsa ndakatomutswa nekutonhorwa ndokwakandimutsa. Ndadaro pandaenda kutora bhaketi pandaenda uchibhorani kumvura ndaenda uchibhorani kumvura pandadonha futi murodhi pandaonekona wamwe mai wanzi mai mutaki wacho endiwa kumvura ndobva wakabva wafonera vanadhedhi kuti situation nemwana inomira zvakanaka mwana akangoti zii murodhi wandita vanadhedhi namama kumba vana baba vako awa hawana kana action yawakatora ndaingomuka ndega nekufenda kwandindaita taenda kuchipatara tichienda kuchipatara mama nadhedhi bvawati chiya tisangane kwamatsika kana kuti muri kuti mwana uyo ari kunyepa kuti hana numba kozi iwo wakatiti hanzi mweya wangu wasina kutaura kuti munhu ane nhumbu taenda kuchipatara kwamatsika zvikanzi inhumbu yapa pandatotariswa ropa zvikanzi iropa rekubva pamuviri zvikanzi munhu adaitirwa fasti kuti chibereko chiklinwe chisati chashata uyo abva afonerwa abva asvikira kuna wamwe tete hanzvadzi ana sekuru wedu anasvikaomba abva asvikira kuna wamwe tete hanzvadzi yasekuru wedu abva aunza hembe dzandakabva nadzo kumba dzake dzakatenga ana kuunza dhedhi wabva wati alright bvawasiyana nazo bandaendeswa kuchipatara musi wechipiri musi wa22 tataenda kuchipatara ndandanoklinwa muchibereko tatazodzoka because ndakati ndanoklinwa bandableedha futi ropa rakawanda bandafenda bandanonokwamuka nanyemanesi kuti mufambe naye kudzokera hana simba ganzi zvisina sisi wangu zvauri marusape rega tisingonorarire kwasisi but andorarira kwasisi mangwana acho makuseni but amuka tichidzokaomba ndandazonesimba tadzoka kumba abva afanirwa nadhedhi yaone mapepasi nemafambiro akatakaita nemari dzandakaburitsa abva auya bva aona asapa ndiyo iye yakataurwa pano ndiyo apa tinoda kuti tizive kuti chazoitika apa mabva pano matenderana kundogara chakaitika ndechekuti ndasvika kumba wakandilokera madho zvikanzi pana nzvimbo yako hausitomboggara pano murume wangu inini sekuzoziva kuti dho langu hari loko ndandatrai kuda kuvhura kuma9 harisi kuvhurika ndivhuriro ndowana hangu pekurara mangwana mangwana hangu makuseni ndomuka ndichienda kumba akaramba 11 ndanoka ndivhuriro dho ndipinde mumba akaramba gume ndakawaridza zambia randandinaro tezvara nguva ndaitomunokera tezvaronga rumba ndakadaidzira wana wandidayira mandaguma ndawaridza zambia randainaro iri panze pavharanda wandarava pavharanda ndichimuka makuseni ndaramuka nchida kuti ndienda kukicheni unoburisa maplate anga wabikira wadyira akanditi siya zinzwe pano karamba uri panapa ndiri kukurai kana kuita something jeri ndarijaira ndakambogara mujeri ndikati mburume ndikaramba ndiri pano ndoraiwa bandafonderwa namama kuti ndo zvandiri kuitwa kunoku bandapinda murodhi bandadzokera omba wabva watera kumba
patadzokera futi tese ndakadawo mutodzi murodhi anondidaira ndikati ndikanyengerera kutaura nemunhu asi kundidaira here vanangonyara robva nditongodidza foni yangu tasvika paruka rebva watangotora namapiki nababa wake ndainge ndiri pamberi ndichifamba kutora namapiki mafotosi kutora namafotosi baba wachorwa mafoto nemwana tasvika kumba ndadada kubudira mapleti kuti ndisuke abva andirambidza kuda kuti ndibike abva andirambidza ndapinda mumba ndarara achipinda mumba ondorara abva andidzinga pamubhedha andidzinga pamubhedha bva ndatora zambia nechari yangu yange iriko vandawaridza zambia rangu vandafuga chari ndichimuka makusenda ndakasetera munina wangu alamu ari form 4 alamu ya4 bva yarira ikanzi mukobva warongedza zvinhu zvako bve pano vandamuka bva ndarongedza zvinhu zvangu kuchingoti mbu vandaenda kwasabhuku uya sabhuku ndo zvandaitwa sabhuku bva ndadzoka naye kumba kweka wabva wazviramba zvikanzi nadhedhi mirai tioni nandatachi ndikandiendese foni yangu kuchaja sezvo waramba nemachaji awo vandaendesa foni yangu kuchaja kwamutakiwa ndaendesa foni yangu kuchaja ndichidzoka mumba bva ndasvika bhegi rangu bhutsu zvapanze madhozi ese akiwa vanhu pamba hapana ndopandabva ndadzokera bva ndanobhipa futi kuna dhedhi bva wafona makabva kumba ukoko iyo bhegi makasvika rikapinzwa mumba ndakatoripinza mumba bva ndatovhunyungura hembe dzandirimo ndadzipetera monaki maigara hembe dzedu tese abva anditiburitsa zvinhu zvako zvese bva ndaburitsa hembe dzangu bva ndadzidzosera mubhegi randandabva naro kumba ndabva ndati kuchingoti mbubva ndenda kwasabhuku bva ndanoudza sabhuku kuti ndozviripo chakaitika musi warutaura wekuti patakabva kuno takatobva tese patakaenda kumashosa patonana baba tikatobva tese tichitofambidzana pamwe chete hapana akatiza tikatosvika tese pamba tikatoti handi tochera mvura tikatochera tese mvura pachibhorani tikatoona ana mai vaitenda kunhamo manheriya tatochera mvura vatatodzokera kumba vatatosvika vatatobatsirana kana ikubika nditopedza kubika vatamutikosadza ndisikurida vatatononorana kuramba kudinda guti kwekuti ndatengerwa madringi nana baba chiri mashosi chindakaguti ndozvaakata ndomusi wekutanga wamasvika ndomusi wekutanga watasvika kurambirana zake vatatasvika vatatorana mutesa hapana karara kwaikoti vatatorana tese hapana chisina kumbovhura chaiko bhozina hapana panaibogaro vatatosvika ndobva tatopinda kugweza vatatorana tichitomuka makuseni ndobva atomuka semukadzi ari pamba vatotaura tsvaira mudzimba dzake dzese achitotsvaira paipezana mudhara haandei kunhamo azvitotiwo mukadzi wako mwana zvogona kudaro hapana cheta tidafananisa tatakwanisa 4 months takatora September 24 chirikunetsa ndechekuti iye akangoyomba kwedu anotiza achinotaura zvaasinenge asina kutomba kuonako kwano kuvhunduka kuvhunduka murume ipapa ari kumhanya fana chaluziva wakamboroora sati saka nunoti mukadzi achingoti murume usina mzano maakuti hachadi pamwe
nemhepo dzekumusha singadotorora ipapo matotaura ishe nemhepo hatizoziva chete nyaya watora pakoma kutaura sei autorambana papana kurambana iye ndiye ari kugadzira nyaya dzake kuvabereki kuti tizi kurambana bcause nando anyanombosvika ndichitaura waiwa ataura nenyaya yebhegi akasiyiwa riri mumba pamakabva uku mabhegi makaripinza mumba rake rangaina chakatoripinza ndakatoenda ndakatitagua konguseni rakazoburiswa nani paanga aenda kufoni chakaitika bhegi rakangouya ranga ringozvipedzwa naama izvo zvakadai tava takusvika vatangotora mumba tasvika manheru harina akabvunyungura kana kurongedza ndabva tatoti kana muchibva pamba iwe nababa wako ndiri kuona pesi pesi mune muchiita kakudaidzana songa mukomana anopa uyo chekubika umba ndiani iwe nababa uyu chekubika anongotora pose aiwa pane pari zviri kuturwa pane pezviri kuturwa zvisini kicheni anokumbira anomupa ndiani mirai apa panomupa boti tinongotenga zvinhu totongoisa anenge aida wambonzwa here baba wako achitaura kuti ndakamuti machangisi inhau yekuramba kwaangaita chikafu maningi hanzi wazvinzwa here tiri kutaura zvemanheru tiri kutaura magariro enyu pamba kuti ari kusimudza ari kutaura neuyo hausiwe baba ndo ari kuchalenja ndo ari kutomupa mutspanavo kuti aiwa unobata pane kuti iwewe wape iwewe kuti nezuro ndakauya nemachangisaka otopa maeda iwe unopa mudzimai babaka isusu mese muri kutoita fanike varume saka hachisina mununuri apa makafanana akadai achiti zvaumuite umbotaura kuna baba vachitorana mapiki baba nemwana mukadzi aripo zvanaka murorongo akadzoka tenge tanzwa nekungoika tega saka nemuroora wangu akadzoka zvingatodzinani tikungati vari kudemba zvinhu pamusoro yevedao muona nyaya yemamira yakaita inofanira kutorwa sezvairi handidya kutaura kuita muroora wangu handidya tikada kudzoka ndofunga nemaofficers vazviri zvanzi dhoo rake munhu ari kiwe hameno kana mambozvibata saka akazobvisa zvinhu mumba umu uchiisa uko akazogadzira key 2 minutes dzokuti tilokere zvinhu mumba make ndiani isusu tanga tisipo ambomira tichiri kutaura saka zvadaro soka ndezvokuti muroora uyu anogadzira nyaya anoziva hunhu hwababasina nyaya ndinorohwa saka nyaya zvayakaita nhumbu kana kuti chiva ndakabatsiraakashedza vamwe amai vepanimuto ngwari pangu ndisika paitika zvinhu izvi ndobvandatinini tete uya umuone zvaita murooro wangu maamunhu mukuru maanomakueta vana ava vanodi kuserevezi ngatimboteererai mambo arutaura uyo ana muroora uyo ana muroora imi mukufunga kwenyu semunhu mukuru munoti chii chiri kuita kuti vana ava vagare vachinetsana semunhu mukuru ane vanhu pamba chinoita kuti vana ava vagare vachinetsana ndikuona kuti ivo pachavo hasi kubudirana pachavo ndo nhau yekutanga vari kudini nhau iri papa ndeyekuti murume zvikada hasi kubudawo pachavo mukadzi afunga zvokumba kwake anotanga ati anyepa obva aenda kumba kwake kuti atambire kumba kwako murumewo magariro ake anoitawo zvavanotaurana vachinyeperana inini handizobatawo kuti vanenge vanyeperana kuti asi ini ndinenge ndakagara navo sevana sokupa basa kwamakandiita ndochimaunda kuti ivo vari kumbonetsana chii chakonzera kuti uyu muroora atizaende kumba kwavo handisati kana kuti uyu anotiza ivona kuti musi wamatitonga pana pamusi wawayo musi watu akamukoshitiza tiri kunavo
ari kutiza mabhuru mairi atatu kwete mirai kamusatiramba pamwe ndo zvaari kutiza namanje kuti haachanatsoziva kuti murume wake chaya chaendo because tiri kushaya nyaya yacho dai muchiti panyaya semunhu agara munhu mukuru no badari musanetseka muroora uyo ane problem 1 2 3 kana kuti mwana wangu ane problem 1 2 3 4 saka ndipapo makapagadzirisa ndokukatikagare zvakanaka muri kuti hapana munhu mukuru akadaro kugara munhu achingosvikapo 2 days atisa musikana wake mese munotoona vabereki vanoti apa takaunzirwa basa pana kana kuti mwana wangu handi zvinoita kugara nemukadzi zvinongooneka because masiyana nevana vanogara vega rega itimbonzwa baba yemwanasikana pamwanga dimbuke ruoko rwongoramba rwakasimuka mirai inini chendiri kunetsekana babaka uyo akapuwa mukana haasi kumbotukirira kumukadzi wake kana kumadzitezvara muvinyaakapuwa mukana ari kubata mwana wacho iyeyo wakozunzazvarawo zvisiri kumboita mwana wacho kunyasoona kuti ko vari pavo vega mukuwashadzou akazoongorora vari kutotukirira kuti ndefurorana kwacho kutofa hapana kunyengerera chandakaona kuti ndizo sokutaura kuri kuita kuti vandinozunza kwese ini ndakatevera kumba kwavo muri kunzwa movha ikoko ndakachema pamusaka pokuti zvavanga vochindiita inini handiti vaitorakidza kuti inini ndapinda musha mavo handisitombori munhu ndivo makachikonzero uyu mwana waka zvaainyepa uchiti inini ndakamutukirira pamwe chete nemwana wangu inini ndine problem yebvumbu ndakasvika ndobva ndarara paakabika sadza murooro akatouya nesadza musittingensop obva ati baba sadza ndobva ndadya sadza rangu ndobva ndadzokera kudi kurara saka uzonzwa kuti murooro akadai oti inini ndamutukira mwana mudiki akadai ndomutukira ndochimutukira mukadzi wangu erini handi mukadzi wemwana ini nditofara kuti ndapuwa sadza baba ndoenda kodya sadza ndodzokera hangu ndorara andinoziva saka nhau yacho yobva yanzi iyeyu ndi akatondibatsirana nemwana wake tichisangana nemubvunzo wedu hamusati maupindura kuti imi munofunga kuti ndepapi pacho pari kunetsa vanhu vaimwana pari kunetsa ari kutiza handisati ndaziva kuti ari kutiza pari kunetsa ndopamungadai makabvunza zvinokonzeresa kutiza chinokonzeresa kutiza anotiza kapasina vanhu saka iye ndaangatotaura kuti ari kutiza nekuti ari kutiza pasina vanhu asina kutukwa asina kunetswa omuka akatiza ovhaii zvinoda kuti iye ndi asingachati murume zviwe ndandichifungawo manje inini ndaanditungidzira kuti mukomana uyu nemusikana wakambopiwa 2 weeks wagare vari kusaidi kuno kwana mbaimbai vanounzwa sei wagare nembai yavo vari 2 avo tione kuti anomhanya here unoita zei naiwe ukasara une uyu kugara 1 week usiri kumba tikange takagara tega tinowirirana asi tikanetsana baba waripo unoda here kusara kuno mese muri 2 ndinoda ko iwe unodei hainini handina problem naye tinogona kusara kuno aiwa ndatinogona kusara kuno hakuna nyebo baba uchienda undobika wega ndinoita here ndinoti kana matadza kundowirirana mukomega kupai 1 month 2 months kugara pano ndipambara ukagomotangata muri pano unozvigona ndinoda moyo mubaba munozvida here kuti vana kuti vabve pamba tivachengetwe kuri vambopedzerana zvakanaka because muri kuzadzwa tsvina ya ichokwadi ichocho kana uri mutongo wenyu mambo inini handina chandoramba nokuti ndiri munonga matongo ndobvunza imini pamwoyo penyu inini pamwoyo pangu ininga handigoni kuti ndipesane nemhuri yangu pamusaka pokuti izvo pauya muroora imhuri yenyu imhuri yangu ndo zvandiri kutaura kana muroora achinge auya anouya manje zvakafanira kuti iwo baba
matopedza kare vanatojegai avanhu vari hapana nyaya baba tinotonga nyaya dzakawanda chete vari kugara mumba isiri wamwene nemuroora ndopanoita nyaya hatisatambonzwa chinzi muroora dai vainge vaine pekuti vagare ava vaisimuka votokanga upenyu dai vaina mbuya zvino manje zvinoita vanhu vanotsvaga nyaya because vanhu vese vari wise vese vana vadiki vakadai kuti vatadze kugarisana vachikungotorana saka nevanhu vanobata nemamusingadi mese mese vachipanya-panya ndochinodzidai saka nezvinoitika manje vanhu vakazoona kuti vanhu chavanongoda kuona handi kuputsa mushweni vanhu vokuzofambawo nharo panyaya yatakaona kuti baba ndo vari kuvakanganisa kana kuti muroora wacho imhepo kana kuti mwana wacho mukomana haanoshusha ndo zvinotsvaga vanhu dare vanhu vozoona kuti woenda papo havasi kukuvengaiba hakana isusu pano sedare tiri kuona kuti imimi baba vevanhu chinjai kaupenyu hatikazivi kanoti uyu mwana nemukadzi wake vatadze kugara ndopaonekwa nedare vari kutendererawo kutaura pagadziri ndozimi muri dzenu apa hapana nyaya bavaitua kana asi bedzi uyu akadzoerwa anobva akotama ndibaba vochiita zvavanoda plus vari pamba pavo saka vane mitemo yavo pane vanga vakasimudza kare meri pamusoro imambo pamusoro emazishi pamusoro emachinda pane ndoda kuti ndikumbire mambo ka kuti gadzirisirowo hatizivi kana vanhu vauya kuzotora mukadzi wavo vanochema here baba kuti kana mwana uyu auya pamba pangu inini ndinobva vakadzikisa musodzi kudai tikazotowanyengerera tisu kunge state zvinonzi tisu tatora mwanasikana wavo ipapo mambo nechikumbira kuti mupa gadziriso baba wakati kuti wakati kana mwana uyu akadzoka pamba pangu ndiri kubva ava baba vauya asi vana ava muora wangu murume nemukadzi ava vana kana problem vakatenderwa kuti mukadzi wenyu torana iwo utanga uchini iva ini chakandichemedza ndechokuti muroora akandinyepera kuti inini ndamudzinga pamba asi nhasi mauya kutora makadzitorai vanga vasati vatitorai muroora asi tanga tiri padare tochitonga muroora kwamaita maichemera muroora mweya wangu ari kundinyepera inini kuti ndamutuka sei asi vabereki vatorai vanga vasati vatitorai asi tanga tiri panyaya pakavasati akatodare 1 hour 45 minutes tiri panyaya saka inini ndichiona kuti orati muroora adakunyatezvana vangu pamusoro paizvozvo ari kundinyepera kuti inini ndakuita sei indakuabasana mambo Alright, mimi musha wenyu handiti isi kungoenzanisa tiri kumusha kwenyu imi muri murume mukuru ane mhuri yake ndoda kuti titaurirane pano tione pfungwa dzenyu mafunga kuti toita sei vana imba yevana ava vanoite imba yevana ava imire because makairegera ichiita yekuti ane 4 months akuramba mukadzi 4 months next sure akatora umwe mukadzi avanoita kuti 4 months kana kuti gore anoramba mukadzi acharamba vakadzi vakawandafundisa nzira yakaipa because atojaira nzira yekungotsveta kuti zvinotsvetwa zvazvangoita mara saka tiri kuti imi mbotibatsirai umwe pfungwa tatora nguva yakareba seri panyaya yenyu yatipedzere nguva inini handina pfungwa dzacho dzekuti toita sei nokuti pandinofanira kugadzisa ndinofanira kugadzisa vese varipo
Avaripo ava. tinoga imvai mama papa yamakatigadzisa panapa nditi tuchibva panapa kusvika apo pamashops apa vanga vatopandukirana ivo pachavo vari kumberi ini tinana baba wacho mashure handiti uyo akati pandati nini kumba kuri sei uyo adayira nevhoisi iri pano papasi handiti ndikabvunza vabereki vacho kuti imi vabereki hamusi kuona here kuti vana kutsvagana nenyaya zvokumoresana zvingata kuti vobva vapandukira panapa pamashopu panapa ndo pakatangira nyaya saka kwese kwatakaenda kwako zvanga zvangoendwawo but iye uyu anga asingadi kuenda kumba kwedu nokuti vakatanga kunetsana panapa anozva isi ndisipo uruona saka nawo yacho zvainetsaka mukasanyatsa kubata chepo chepo pane nyaya inini handigoni kupabata nokuda kwokuti ini ndikaenda nemuroora takabva panapa musi wa1 musi wa2 muroora akati izoenda kumba kwavo ndienda kumutora musi wa5 musi wa6 atizi adzokera kumba kwavo saka kushusha kwacho ndinge ndashusha ipapo pakati pavo munopirwa tichingaichiiaana ini ndakutositadzana kuti dai vanga vakagara ndaivaonesa manje vakagara panapa vanosvika vachipambuka kumberi kana mari imimi ndimbondipaendende navo avaramba ati hazvirambwi izvo akamuka akatiza akatiza makutovakumira toda vari kubikira mumba mani paramba yamai mai acho vakaende paramba muburitse imba imomo vakaimwe kichini inogarira vanavo iyoyo imba yamunongoti kana makuda kutandara yacho kana umwe muzi kana kuti matare panipana vana vanouya pamba mungoisenzesa pospare uyu aite imba yake vomupa imba yake kuti anotiza munozviona ndosaka ndakataurira kuna vana baba kana mangoti hamuna dambudziko nazvo munozviona imimi tezvara imimi munofungei kuti chii chiri kunetsa pavana pamwana wenyu pamusoro imambo pamusoro emadziso pamusoro emachini dambudziko rarinetsa pamhuri iyi nderekuti wakwasha wangu wanobvuma mwana wangu wachitya mhosva asi mumwoyo mavo hawana rudo nemwana wangu ndo nyaya ndiri kuona nekuti patakabva nawo uyu ndakabhaibhisana naye zvakanaka achiti ndakutoendawo kumba kwangu kumurume wangu ndofunga pandanzwa statement yekutanga yataurwa nababa wati muroora achisvika wakasvika wakasiyana mwana uyu ati takasvika tiri pamwe chete ukutoona mastatement avo asiyana saka awa pavanoita nyaya vanotaura manatsamukanwa wari patiri wakabva wobva wandochinja sabhuku ruponga chaiye akatondifonera ati nyaya dziri kunoku ndiri kuti ndikasvika pavari vari kuti hatina kumudzinga iwo wamudzinga woti hatina kukanda bhegi panze iwo wakanda bhegi panze inini chinangwa changu ndechekutoti mwana wangu zvaakati mari yamarejista handichaidi ndiri kuda imba yangu kuraudza kuti akura akuda imba yake ngaaende handidi mwana anodzoka pano saka dambudziko rangu nderekuti mukwasha wangu mukuru uyu ndiye ari kuwa problem kuti mumba umu uyu haagari pano achibheja saka ndashaya kuti saka wandoturira ndiya ndobva ndoti dambudziko munin'ina wangu moyo nderekuti hatina chatambopuwa newakwasha saka uri kungoita mwana wedu bhora so wakamuradzika kunze womusiya womuisa uko isusu tomuti dzokera odzokera womudai womuita zvauri kuda uri kuti abayiwa achadi yake achabuda ndo nyaya wari kuita ndakamuudza uye ndikati ndogona kungokutorera matanho wabvisa mwana wangu kuchikoro ndizvo iye zvinezve mutemo uriko uri kuti munhu ukagara nemunhu 2 weeks handizvo unofanirwa kuti umubhadhare akaenda kukoti handizvo kureva kuti wanditambisira nguva uri kutambisira mwana wangu uyu nguva iye zvinezve ndogona kumudzosera kuchikoro but ndoda kuziva pamumire chaiko zvino madzokera ndakavataurira futi izvozvo musi watagara pasi ndikati autogara but dari ramambo ndoguru ramaifungofanirwa kuteerera
zvino baba wari kuchema kuti mukamudzosa kumba kwangu ini kwamuti mukuru ini ndinoenda ndobva pamba ipapo iwo osara wachigara kana mada mogara nawo kunokumba kwenyu ameno andofunga pamwe munenge nawangu ya problem yandaona njemba mwemba umo atitanga kuita mhandara atakana atidaimba atitora kachidhora chichirira kumusana kuita mwana wake ozokura oenda kukoro kubati nguva iyoyo yangu ozonhasi aroorwa atendera kuroorwa oramba ari mumba mamwene amwene isi ndiana anozviangazika basi dame muri wamambotedza kuti uyu neuyu vapike mumba muterimo kama cheso kungoita mapangofuka kutongoturika pamusoro chese takaita wakati indakatokasika kuroora ndichipedza chikoro changu 94 ndizvo ndichipedza chikoro ndichipasa ndakatoshaya mukana wekuenda mberi ndapasa ndizvo nenyaya yekuti ndinenge ndakuda mukadzi ndobva ndatora mukadzi wangu aita akanyangadza wabereka kada kupindira ini ndaiendawo kudivi remukadzi wangu handizve nekuti ndaimuda saka chandaona ndechekuti mukwasha wangu haasi kuda mwana wangu nemwoyo haasi kuda mwana wangu nemwoyo uyu akangoti ndichatora ndotambisa ndobva ndasiya ndikatora ndobva ndatambisa ndobva ndasiya ndozvaakaita uyu dai ari kumuda nemwoyo uyu ega indaiti mukadzi akati akanyepera kutsamwa so akutenderera achienda ndonoteera ndonoti switi kana tatapedu tobva tanzwanana handizvo saka iye ari kutadza kunzwanana sei iye pachake kungotadza kunzwanana nemukadzi wake anonyopa kutsvaka mari apa inotsvakwa ayo iye ndiye anototsvaga iye ndiye anototsvaga anototsvaga mari saka mari inochengetwa natreasure iye ndiye anototsvaga hapana mari kuti watopfingane kubva kwangu ikoko ndakanda mudaidza kubasa achiwaka chimba chokuputitsira mafuta pamba pangu iri ndobva atoona zvikanzi mune muchiti ane ruoko rwakanaka ndizvo obva aona kunamira aona izvo zvokuti ane ruoko rwakadii rwakanaka akati munhu kana ari bhiridha afunga akakiyakiya saka kana ndikanogara hangu mumba mangu ndaasefe saka mukwasha uyu haana rudo baba wari kupinda bhiridha unotadza kwakaka kicheni kako sei baba ndiotresa iro radongo unotora tinombomupa chanzi unotora mwedzi mingani ana wekuti izvo zvitumbo utsvaga mari yesina vakwane brekuri inowakwa nedhaka diki ka 3 foot iyoyo kicheni che imwe yakanaka inde unotsvakira simenti vakwane mapango tiya mapango tema mapango moto wakachizima ndoturika neuswa zvimwe zvozouya noti kutanga ndorabva ndatanga nezvidhina nemaranda pane bhadhadzo vatora yemakadzi mukomana azotora makadzi baba wake pane pakambotorwa here nemudzimai wake ane rudo oenda umberi ndada kumbonzwa ava mbotaura taura ndazozvinzwa mumasure chinhu chandishamisa ndechekuti baba vavanudza vana mudzimai muzuva mwanakadzi akaenda musha kwake vanobukirana baba vari vairi vachizofarirana kuti taane mberi kutoitika zvinobva zvakatonyanya chaiko zvanga zvaane nguva saka baba vasaizive makore vataurawo vane makore mangani mudzimai shaika aripo mudzimai wangu ino akasha 2012 nguva ndikurogomika zviri pairi ine 72 years
kuti muchezi mufe musina mukadzi muchimira kubikwa nemuroora ka uyu andobika pamukadzi wenye anota fito dzakanaka ari kudzinga muroora mumba kuti matanga mandigadzirawo saka chinonzi imba ka ndivamwene natezvara ndoti varoora vedu vagare imutezvara nemukadzi wenyu mukatadza kuda muroora haagari kada yakanaka sekuti uyu munomutonga saka bapana ashandomurera hoko kuti tivakira apa ndiani munonyasa kumupa hoko makasununguka kuti vakira apa vanototi handikupi hoko nekuti munhu uinaye mataura apa musoro imamo musati maenda kure baba wanao vari kutaurirwa nezvavo ndazozvitsagurudza ndakatoona kuti uyu ana mai wake uyu ana mai wake uyu ana mai wake uyu ana mai wake anomuruzvona saka izvozvo ndozvandakaona kuti ndozvaroda kuti mwana tanga tavaudza tati murusindisa mwana oda ngatichimirirai presiding officer vatipe judgment tisiyane nenaye ona yakupindwa pindwa nevanhu yarebe iri mugiraundi but dambudziko riri kurebesa nyaya yekusiririsa neage yevana vakutoputsa imba nemukomana unombonatsoziva kuti nyika yaani mazino you are very young kuti uzive izvozvo but ndoda kutaurira nhasi ukarambana nemurume saka muchinzwa vanhu vachiti imba inoshingirirwa vamwe vachiti unoshingirira imba ugoshingirira kunyeperwa munenzi munyika maane mazino manje takuona nhasi ukapedza gore chazokuona usisirire wakaita uyu ndiye murume wako wakatodanana wataura kuti ndakabviswa umhandara ndiye wako wekufanana iwo wakada zvekutsvaga umwe kana kunyeperwa navamwe kuti ongoti undundupa anotombovaka uvhiriji iwo oramba I'm sorry ndiri kutaura izvo hauchazozviona pamusoro inini murume wangu handisi kumuramba murume wangu ndomuda but chiri kuitika ndechekuti even ndisati ndatombobata pamwezi taiti tikanetsana nemurume todaidzwa nababa waisati tonga both sides waenda side side remwana wangu wosvika pakudza mwana wako kuti bvisaleni foni wandisira password pafoni inini nekurwadziwa nanafona kuvabereki kuti ndo zviri kuitika kuno obva baba otaura kuti hatipiwi mutemo inobva kwamandendera wachiunza pano ukaramba mwoyo wake hauzoora umwe futi mwoyo yavo haizoro enori kukwizika hatisi kuti ramba baba ukaramba baba wako imhosva asi kuti baba vacho tiri kuedza kutsanangura baba kuti mhepo yamuri kugadzira mumusha menyu muchazoitaga regai mwana uyu vana ava vachengetana baba muchizojegera pashoti pari kunetsa asi zvimwe zvese taise musiri kuona mazvinzwa munozvigona tinozvigona handina chandinotaza kuita ndosaka ndakataura baba wacho kuti inini ndakumbosununga kubva pamba ndasununga kuti vana ava vamboinjoya saka ndikasununga inini vana ava vanoti vanoinjoya handitika tozoona kuti kutiza kwaari kuita anotiza inini here nokuti akambobuditsa muromo kumashuro akati inini zviri nani kuroorwa nemurume asina vabereki muri kunzwa saka nauyi iye ari kubva mumba muna baba wake naamai vake oda murume asina vabereki unoona saka ndiri kuti mini batainzai nyaya iyi muone kuti pane nyaya ndepapi amazvona
saka nhau yacho manje ndekuti uyu aatomboda inini pamba aatomboda inini pamba anoda vari tu saka poindi yamanga mataura mambo yekuti izvo ivo ngava vake chidziro chavo pasaidi handiti mama tozoona kuti ivo vakanetsana ipapo kana tiveta sei ameno vanenge vachienda bcause akauya handimanzochinzi ndotora botside saka anogadzisa nyaya yacho ndiani ini ndini baba ndini ndinogara nevana ava havagari nevana zvavari kutaura baba ava vanotaura havana zvavanoziva nekuti vaita zvokunzwa saka nyaya dzokunzwa ndedzokunyesa anotogara nevana ava ndini ndiri kutaura futi nyaya imwe chete kuti orit kana muri niwo mambo munhu orara musi umwe chete umukochitiza anenge anetswa nguwai uyo murume uyo muchamurangari nyaya ataura akashinga nzere bapinda pepe una ipapo pakagadzwa baba wakange ataura handiti mambo ataura vasingatauri makapagona imimi muchazotaura rimugora ine hana dambudziko handikuti vanobva kuramba vachakutsvagai vese haina ndombona dambudziko nazvo ndinohasira mari dzangu ndichizvitira oda iwe ruda kuenda kumurume wako kumurume ndiroda kuenda rini nhasi here kana mangwana kana nhasi tinotoenda tese iwe ruda mukadzi wako nhasi here kana kuti mangwana Alright, order. Yapera. Ndamunodanana buda.